Musazorasikirwe nezvinhu zvinogona kukubatsirai nekudawo kwekuti munenge magumira vhidhiyo panzira kana kuti munenge mazongoregedzawo kuriteerera richangotanga. Unogona kurasikirwa nezvinhu zvinokubatsira iwe wagumira chinhu panzira. It's better uite fast forward uone kuti vhidhiyo rinenge richiteera rakamira sei. We always try kusiyanisawo maimages kuitira kuti muone kuti imwe nyaya inenge yako kumberi. Saka ukaitawo fast forward you can see what's happening. We are happy kuti vanhu vari kuramba vachishandisawo mafuta ehwai vari kuramba vachiuyawo nematestimonies avo. Kana usati watangawo kumashandisa, consider doing that. Umboonawo kuti zvinokufambirawo sei. Kune vane makumbo, misoro, vanongobuda mututu. Kune avo vakaisawo mamessages avo vachidawo dzidziso. Tiri kungotaurawo kuti dzidziso dzese dziri kuuya, but tichange tichingobatawo one topic at a time. Tisazongoti zvese bvu. Kuitira kuti tipewo mukana kune zvimwe zvatinenge takambopa kuti muonewo kuti zviri kukufambira here, zviri kukushandira. Kune vakazviita zvikasakushandirai, please taurai zvakare. Musambonyare, sunungukai. Platform ndeye munhu wese, haisi yemunhu wani. Our topic today yakanyanya kunangana neavo vakataurawo kuti vane destiny yavo yakabiwa. Vangashandisawo zvipi kuti destiny yavo inge ichidzokawo panzira, kana kuti kune avo vasati vawana zvinenge zvavawana vangaitawo sei kudzivirira. Tinzwewo zvizere. Kutorerwa chipo kwemunhu kana kungava kudzingaidzwa, kubvisirwa nyenyedzi mukati meupenyu hwako ingava inova ndiyo inokuvhenekera. Hongu tingamhanye yedu kuendawo kun'anga, kuendawo kumachechi kunobatsirwa matambudziko zvichiita pamwe pachona zvichiramba. Nhau iripo ndeye kuti ukazivawo dambudziko raunenge uinaro unenge wagonawo kukunda zvinhu zvakawanda. Murume kana mukadzi angaende wosara uri wega. Dambudziko rako ragadziriswa here usati wamhanya kuti mumwe wangu ngaadzoke? Ringave sare raunenge uinaro, mhepo kana kuti minyama, midzimu here iri kukukanganisa kuti unge uchiitawo zvaunenge uchidawo kuita. Une business rako risiri kufamba here, zvekuti unenge uchitengesawo maproducts zvinhu zvisingaite. Wobva watangawo kutarisawo zvinhu zvevamwe but uchitoona zvichitofamba nenzira chaiyo. Pako panenge pakangonyarara, hapana chinenge chichimbokufambira. Mota dzinongofa, uri munhu wakamboita mari asi zvese zvinongoparara. Mari yakazongopera ukazongosara waine dambudziko. Mumwe atova ne40 years haasati atombopindawo mumba. Vamwe ndo vari kuroorwa asi havanawo vana. Vamwe vachitopinda mumba chaimo vaine vana vavo asi mumba macho musingagarike. Baba vanongoitawo zvekubudawo panze vachiuyawo namarwei. Vamwe varume vanongogarawo mudzimbawo dzavo asi vanenge vari pamoto chaipo nevakadzi vavanenge vakaroora, vanenge vachida kuvatonga, kuvarova. Murume dzimwe nguva hama dzemukadzi wako dzinenge dzichida kuedzawo kupindira muimba yemukwasha. Zvese izvi zvinenge zvichingotaura dambudziko. Vamwe ndo vari kumhiri kwemakungwa kumabasa avo akasiyana-siyana. Upenyu hwakatovaomera asi vanenge vachiti tiri kunze kwenyika. Utori munhu wekuti kana mumwe munhu achikutarisa anenge achitoona kuti munhu uyu akapfuma but iwewo muhomwe yako unenge usina kana chinhu. Ukakweretesa munhu mari haidzoke. Paunongobatawo yako mari poita dambudziko rinenge richienderana neizvozvo, urwere kana kungava kufirwa nesomething. Mumwe akatsipikawo chipo chake chemushando kuti mari yake isaitewo chinobatika mukurarama. Vamwe havakwanise kuonawo zvinhu zvichazoitika pamberi, kupomerwa mhosva dzaunenge usinawo kumbopara nekungovengwa-vengwa. Mamwe matambudziko haadi kungogara zvinhu munhu ongoti zvichaperawo zvakadaro. Dambudziko iri unogonawo kuripedza sei? Torawo one handful yeupfu wobva watangawo kupopotawo wakaibata. Upfu ihwo wozouisawo mundiro inenge yakachena, uchitaurawo mazwi aunodawo paupenyu hwako, mumba yako, basa rako, pfuma yako kana kuvana. Wapedza wosanganisa ne1 tablespoon yesauti yemagodo, 1 cup yemukaka uri fresh. Geza nazvo for 3 days. Zvaunenge waita musi iwoyo shandisa zvese pakugeza kwako zvobva zvapera. Kana wakudawo kuitawo pazuva rinoteera, ita zvimwe zvakare. For 3 days womboonawo kuti zvinofamba sei. Chinonzi kusungirwa ruraramo kuita sei? Regai ndipatsanangure. Muupenyu hwatinorarama kune vamwe vanhu vanoitawo godo neshanje, vanorwadziwa kana uchinge waitawo chinhu chakanaka kukunda. Iye angadai ari iye wedzinza, mutorwa chaiye. Tinokundwa sei nevanhu ava? Vanongotikunda chete pakutitsipika zvipo zvedu. Ndodawo kuti muzive izvi. Mumwe anogona kuuya achikumbirawo mari yako kuita kunge iye akaomerwa asi achida kukusungawo chipo chako chemari. Ndo paye wamupawo mari kudaro unoona zvinhu zvako zvakusunga woshaya kuti chii chakare chiri kuitika. Kureva kuti unenge watangirwa nemuvengi kusunga chipo chako. Tisape mari kumunhu wese wese. Mumwe anoenda naye otora lake rako remari, mumwe anotsipikawo nembiya, kusungawo pajira dzvuku reblack, kusvibisa chipo chako
Vamwe vanotorawo mari yako vanoichererawo pamakuwa. Iwe wotangawo kuitawo jambo risingaite, kutizwa nemari. Unotambura kusvika wawana munhu anokusunungura chipo ichi kuti chizodzoke zvakare. Kana munhu usingamunzwisise, edzawo nepese paunogonawo kusamupawo mari. Angauya achinzwisa tsitsi zvinengei, mari yakakosha kuichengetedza. Munosara makuchema ndimi muupenyu hwenyu. Nevaye vanozotengeswawo machira, musati kana muchinge maitiswawo zvemachira zviya, mobva masiyawo machira amatengeswawo ikoko kudare racho. Vanhu mazuva ano vave kushina. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitwawo pajira raunenge watengeswawo kumatare. Kungopfekedzana nevanhu hembe hakunawo kuipa, asi zivawo kuti munhu wauri kupfekedzana naye akamirawo sei. Vamwe vanogona kukutorera shinda chaiyo yepahembe dzako nekudawo kwekurwadziwa nechipo chinenge chiri pauri. Zvichinge zvaitwa kudai so, ziva kuti zvakudhakwira. Unosara uri churu chakapinda nyoka, wava kungodemba kuti ko ndainge ndichimboita zvinhu zvichifamba zvakanaka, ko zvakazongochinja all of a sudden. Chii chakambonyatsa kuitika? Ndakamboita mari mufunge, asi zvise zvakangodhakwa. Kana uri munhu webute, usati bute raunoshandisa iwewe uchiripawo mumwe munhu. Chinhu chako ngachive chako wega, kunyanya izvi zvinhu zvespiriti. Vanhu vangwarisa kunze uku, vava kuita zvese kuti vatorere vanhu zvinhu zvavanenge vainazvo. Pane munhu anotoona ega kuti raramo yangu haisisinawo kumirawo zvakanaka, muvengi avharawo nzira dzake. Kurarama kwaanenge akuita kwasiyana nekwaimboitawo kudhara. Business rake rangovharawo, zvinhu hazvichafambiwo mune nzira yakanaka, zvangodzikira zvekuti imba yako haichakufadzawo mumwe wako, hauchanzwanane naye. Mungogara muchiziva kuti muvengi anouyawo nenzira dzakasiyana. Kutokumbirwa mari chaiko, just for minutes mashoma munhu wodzoka achiti maita basa iye atoigadzira. Ingave hama kana munhu waunoshanda naye anenge achidawo kukudzorera kumashure. In short, ndiri kungoti nzira dzachona dzakawandisa dzinoitwa nemuvengi kuda kukurwisa. Chingongwarira vari padhuze newe, ungovawo neuchenjeri. Chinhu chakanyanyokosha, notisa vanhu vane godo neshanje pamusoro peupenyu hwako. Wopotawo uchinotsvagawo rubatsiro kune vanoziva. Hana yako inokosha, teerera hana yako, ndipo panosanganawo mweya nepfungwa. Mhepo kazhinji dzinotaura kupfurikidza nehana. Vamwe vanoti moyo wangu waramba, ndiyo hana yako iyoyo. Kuipa kana kunaka kwemunhu, nzvimbo kana zvimwewo, hana inoudzwa nemweya. Unoona usina kumboshandisa maziso, usina kushandisa nzeve, kutofemedza chaiko usina kumbobvira washandisawo mhino. Unototaura usingashandise muromo. Teerera hana yako nekuti ndipo panosvikira tsamba dzemeso nenzeve dzemweya. Kana zvadaro pfungwa dzako dzozobvuma kana kuzvipikisa. Kazhinji takakuvara nekusateererawo hana. Hana ndiyo inovhundutsa muviri kana kwaipa. Nyangwe usina chawaona kana kunzwa panyama. Kugona kuteerera mhepo, kugona kuteerera hana yako. Dzikisa mhere muupenyu hwako. Unoudzwa zvizhinji nehana. Hazvidi kushoperwa izvi. Pasi mvura nemhepo zvinotaura kakawanda, asi tinogara hana dzedu dzakaremerwa nekuzarawo ruvengo, godo, rushanje neutsinye. Saka kana tsamba yemweya ichinge yava kuda kuzouya, inenge isinawo pekusvikira nekuti unenge wakagara watakurawo kurema. Saka tichiti kuchena kwemunhu kazhinji kuchenawo pahana yake. Manzwa nekusvikirwa nemaemotions, makasungawo zviso kunge ana sekuru nanambuya vakafa vasingasekerere, muchitukana nekunyeberana, muchizvitutumadza kuti mune hasha. Zvese izvi ihana dzinenge dzakazarawo tsvina. Ivawo munhu ane rudo, rukudzo nemufaro. Kana ukagara hana yako isinawo kuremerwa, unenge uchitovhurirawo imwe mweya yakanaka inenge ichida kukuratidzawo zvinhu zvinenge zvichida kuitika in your life. Tsvairai hana dzenyu mugotungamidzawo rudo nerugare kuvanhu vese. Unotoshandawo sezvinoitawo vana vevamwe, asi yako mari inoita kunge iri kuiswawo muhomwe yakaboka, yobva yafambawo ichidonha pese paunenge uchienda. Hapana chinombofamba kana chimwe chete zvacho. Vaunoshanda navo vamwe vanototambira shoma pane yako, asi zvavo zvinoendeka vachiita zvihombe. Kwako kusaidhi zvichingoramba zvakasunga. Vamwe vanotengesawo paunotengesa, uchitovadarika kutengesa kwacho zvokuti unotoona kuti macustomers angu andawana nhasi akawandawo kudarika emumwe. But zvavo zvinenge zvichiendeka, iwe uchigara ungori munhu wekuchema. Tarisa kuti mari yako iri kushandei. Mumwe achibva kutambira anobva atouya kuzokukwereta futi. Kutokwereteswa neumwe wekubasa kwako anotambira mari shoma pane yako. Chii chiri kuitika muupenyu hwako? Ndati ndimbovhurawo maziso evamwe vanhu. Upenyu hwemunhu wese hwakaiswa mweya unoganhura chese chawabata, the spirit of limitation. Unoiswa sei mweya uyu?
Ipapo pakukumbirwa mari anoitora ozoenda naye kunoikumbirira kumadokero achisungawo raramo yako pamari iyoyo. Oisawo muganhu wemari yausingafanire kudarika. Kana uchifanira kubata mari yakawanda unenge wakungobata mari ine limit. Mhepo iyoyo inofamba neimweyo inonzi monitoring spirit, mweya wekuongorora, ndiwo unofamba newo pese paunenge uri, nekuti paiswawo muganhu pazvinhu zvaunofanira kubata. Wanga uchifanira kubatawo $500, unoshandawo basa rako ringave rekutengesa uchichengetawo mari yako, unofamba zvakanaka, mari ichibatika. Asi ikangosvikawo pa500 paye zvatoipa, zvinhu zvototangawo kudzikira. Pane izvozvo ndo panotanga kuuyawo maproblems zvisinganzwisisike, just kumaintaina mari iyoyo kuti isadarike paamount yaunenge wakaganhurirwa iyoyo. Mari iya inobva yazongoshanda wozoperepuka, mari panenge pasisina, wotanga zvakare kuunganidza imwe mari. Zvinhu zvako hazvirambe zvinotofamba mune zvakanaka, asi kungosvika pamari iyoyo yaunenge wakatarirwa zvototangawo kudonha. Monitoring spirit basa rayo kupawo muridzi anenge akakuiganhurira uya kuti target iya munhu uya asvika. Iye muridzi uya oenda pamari paye pane mhiko dzake, otosumudzawo mhepo zvake zvoita, iwe wopindana nadzo zvako. Chinofanira kuziva vanhu kuti mari yako iwewe ndiyo inopedza mari yako futi, nekuti yakaiswawo pamhiko. Kune vanoita mabusinesses avo zvinhu zvavo zvisingangofambe, ndiri kunyanyotarisa vanhu vakaita semadzimai ekuti vanenge vachitengesawo kamusika pasaidi pemumwe. Pamusika pako unofanira kutsvaira uri wega. Itawo kuti unge uchitsvairawo ari makuseni, kwete kuti kana kuchinge kovira. Kune vanofarira kutotsvairira vamwe pamusika yavo kuita kunge vane rudo, iko kuri kutotsvaira vanhu vanenge vachiuya vachida kuzotenga. Zvaanenge achitaura mumwoyo make achiudzawo mutsvairo zvihombe, saka munofanira kupachenjera. Ukaona munhu anotsvaira pamba pake vanhu vachangobva, zvorevawo kuti vanhu ivavo anenge asingavadi kuti vadzoke zvepamba pake, anenge achivatsvaira tsoka dzavo kuti vasadzoke zvakare. Ukaona mukadzi anotsvaira vanhu vachangobuda, ngaavhenekwe aonekwe kuti haana shavire usiku here. Mutsvairo unodzinga zvakaipa nezvakanaka zvichienderana nekuti munhu ari kutsvaira ari kutaura kuti kudii mumwoyo make. Ukaona mukadzi anotsvairawo paruvanze kuma 8, 9, 10 dzeusiku zvichienda mberi, ziva kuti muroyi. Mumwe kana zvichinge zvamubata unomunzwa achitsvaira na 12 usiku, ziva kuti anenge achisundawo mhepo nemutsvairo. Kune anotsvaira masikati rakacheka nyika, zvinovhundutsa. Ruvanze runotsvairwa mangwanani kuma 5 kana kuma 6 zvichidzikawo kusvikawo kuma 7. Wotsvairawo munhu uchitaurawo kuti zvose zvaitikawo usiku taakuzvitsvaira zvidzokere kuvaridzi. Varoyi vese vakauyawo usiku kuti takukutsvairai tsoka dzenyu musadzoke pano zvakare. Mutsvairo une simba rekudzorera hondo kuburikidza nekutsvaira uchitaurawo zvaunenge uchida pamusoro pazvo. Mutsvairo iwowo unoshandiswa nevaroyi kusundawo mhepo, saka mhepo dzinodzorerwa futi nekudzisundidzira nemutsvairo. Kana mutsvairo uchinge waitawo mudiki rasai kanawo kupisa, muchitaurawo kuti kana paine mhepo dzakaitwawo pamusoro padzo dzibva dzatsvawo pari kutsvawo mutsvairo iwoyo. Vanhu chavanofanira kuziva kuti chinhu chinoshandiswawo kuita zvinhu zvakanaka chinoshandiswawo zvakare kuita zvakaipa. Kazhinji ukaona uchirota uchitsvaira zvorevawo kuti uri kubvisawo zvakaipa zvinenge zvakaiswawo mukati meupenyu hwako. Ngatingwarirei mweya wekuvarairwa. Mhepo iyi yapa vanhu vakawanda misodzi isingaperi. Usitorina mari unotoziva kuti dambudziko rako rauri kuda kusovha ndeiri neiri. Apa ndichazodawo kufamba ndichienda kunobatsirwawo nanhingi, asi paunozongowana mari iya unobva watongokanganwa zvese kana kungozviitirawo nungo. This will make matambudziko aya kuti arambe aripo achingokura. Kune vamwewo vanhu vakatombobatsirwa vakasiya vapromisa kuti ndichakuitirai zvakati nekudawo kwehappiness that time. Munhu otoenda zvinhu zvotomufambira mune zvakanaka, asi otozokanganwa, ozotanga kuona zvinhu zvake zvaakutangawo kudzika futi. Ndo pavakutanga kuyeuka munhu uya akakubatsira, obva wafungawo kuti ndakasiya ndamupromisa zvakati. Munhu akutanga kunyara kuchidzoka manje. Vamwe vanototi varoorwa vokanganwa kuti imba yacho vanenge vaiwanawo sei. Kutadza kuzivawo kuti kuramba uchikumbirira uchipfugama kuna Mwari kuti mweya wepesaniso nemharadzo usazopindire mukati merudo rwenyu. Kukanganwa nekuvarairwa kutosvika imba ichizoparara nekudawo kwekuti munenge makanganwa kusvika wakaipa apfunyawo rusero mumba imomo. Kana uchingewo wanamatirawo basa, ramba uchirinamatira zvakare kuti rirambe riripo, kana kuti urambe uchiadvanzawo uchiendawo pane position iri nani.
Ukaona wakumbirira kana kunamatira chinhu chakanaka chozongosvikawo pakupera, unenge wavarayirwa pakuita zvinhu zvako. Ringava bhizinesi chairo rinodawo kugara munhu ari pamabvi kuti rirambe richifamba. Chipo chako chaicho chinoda kugara munhu achinyengetera kuti chisimbe nekuti chirambe chichikurawo. Mogara muchiziva kuti kubudawo kwezuva rinobudawo nezvakanaka nezvakaipa. Saka zvinodawo kupatsanura, mozivawo kukumbirira zvakanaka kuti zvigozadziswe. Zvinhu zvakaipa mozvituka kuti zvisapindire mukati meupenyu hwenyu. Pese patinofamba kana mudzimba dzatinogara munotakurawo mhepo dzakasiyana-siyana. Mumwe anotonobatsirwa mune zvakanaka obva azovarayirwa zvakare. Ndawana munhu achandibatsira zveupenyu hwese. Chamunofanira kuziva, munhu anenge achikubatsira muprofita kana angave mupostori chaiye, munhu iyeye haasiri Mwari wako, mudziyo wangoshandiswawo kuti unge uchikupawo nzira nekukuonesawo zviri mberi, but kuzozvizadzisa zvinenge zvava kwauri iwewo munhu. Mwari wako ndewako, saka umbawo ukama hwakanaka naye kuti zvinhu zvako zvizaruke. Maizviziva here kuti kungoita bonde nemunhu wese kunokupawo munyama? Pabonde hauwane zvirwere chete, unowanawo mhepo dzakasiyana-siyana, mhepo hombe nedzimwewo diki dzinogarawo mudumbu mako. Pabonde unobirwa zvipo zvakati wandei. Simba remugarwe rinopedzwawo nebonde, uye rinoitawo kuti ukurirwe nemuvengi wako. Kana murume akaita upombwe panze, anosvibisawo mukadzi nekumuvigirawo mhepo dzekunze dzaanenge atora kuna ana amarwei. Vamwe vakadzi vakatogadzirwa, paunenge uchimushanda anotakurawo mhepo dzake dzose dzouyawo pauri through kudeketerawo mumwoyo. Mhepo dzangu dzese munyama, rujambwa, kushaya mari ngazviuye kune munhu uyu. Laki rako rese robva raenda, zvakanaka zvosarirawo paari. Iwe unenge uchingoti ibonde chete, apa chipo chichitobiwa. Usashame wabva paye zvinhu zvachichafambe. Zvese zvakanaka zvinenge zvatotorwa nemunhu waunenge warara naye. Chenjerai vanhu vamunoita navo bonde. Kuva nemunhu umwe chete kwakangonaka, dzimwe mhepo dzinotakudzwa, kuzodziturura kwacho kunozonetsa. Usaitiswe matare embiya kana usati wava neruzivo kuti mbiya dzachona dzinoshandiswawo sei. Inzwa kutya munhu, nekuti mbiya inoshandiswa nevaroyi ndiyo zvakare inoshandiswa pamasowe. Vakawanda mazuva ano havachangoishandise chete pakuita zvinhu zvakanaka, vava kuishandisawo pakutsipikawo zvipo zvevanhu nekutodeketerera mabasa erima. Vazhinji vedu takakwiribiriswa mbiya, mukanzi mufushire mbiya iyoyo iri nzira yekuti mutsipikewo mweya yekwenyu. Vamwe makanzi muise pasi pemubhedha makaikwidibira iri nzira yekuvharawo hope. Vamwe vakanzi muipwanyirewo pamaradzano iri nzira yekuvhiringa ngirozi. Vamwe vakanyoreswawo mazita nemutipo yavo, vakanzi munoisawo mumbiya tozokwanisawo kutsipikawo zvinhu zvakaipa zviri pauri, asi usiri kutoziva kuti uri kutotsipika zvinhu zvakanaka. Vamwe ndo vakangotaurirwa kunzi garawo nembiya, hapana chairi kushanda, mbiya iyoyo ingori mumba, wakangonzi chingoichengeta chete. Zivai kuti zvimwe zvinhu zvamunotengeswa muchichengeteswa zviri kutoshandiswawo nemunhu akakuudzawo kuti unge uchiitawo zvinhu izvozvo. Mbiya iyoyo inogona kushoshandiswawo senetwork pasuwe remumwewo munhu, iwo uchingonzi gara wakaidirawo mvura, kuigarisa iine mazai mukati kana mukaka. Vamwe makatopiwawo urombwa kubudikidza nembiya idzodzo. Hanzi chawada taurira pambiya, zvinonzwisa tsitsi. Kana paine zvinenge zviri pauri, hazvidiwo mbiya kuti zvinge zvichizobuda. Vanhu vakawanda vavhiringidzika nekudawo kwembiya. Titori nemasowe mazhinji anenge akatenderedzwawo nembiya dzinenge dzakakwidibirwa. Iri nzira yekuti kana pakasvikawo mumwe munhu anenge aine mweya asakwanisawo kuona zvinenge zvichiitwa nevanenge varipo vakuru vanotungamirira vanhu, kana kuti varoti vasazoroteswe pamusoro pavo. Kune vanenge vafunga zvekunamata, namatai zvisinawo mbiya mukati. Mwari vanokunzwa, nekuti vazhinji vacho vanokutaura kuti vanoeresa mbiya, vazhinji vachona vanenge vasitorina zvipo, ende vanenge vaine godo nehutsinyi. Ndo pazvinobva zvazotangira ipapo, zvipo zvobatwa zvotsipikwa. Zviri pauri zviri kutadziswa kusvika nekudawo kwezvibatwa-batwa zvakaitwawo mukati meupenyu hwako nevekumadokero. Kana paine chipo chekuti uchazoprofita, chichauyawo pauri, chichauyawo usinawo kubatwawo mbiya. Handisi kuda kushora avo vanodzishandisa, but
nyaya yangu ingori pakuti vanhu vangove vachinochenjera chete. Ndawitnessa zvinhu zvakawanda nekudawo kwembiya idzi. Zviri pauri kana zvisina kukutaura newe kuti uri kudawo mbiya, usamboitsvagiswe. Munhu nemunhu akanamata ega anonzwika. Simba kazhinji riri pauri, kwete pane zvinhu zvaunenge uchinzi ugotsvaga. Kune vanogona kuuya vachidawo kupikisa, asi zvandareva izvi zviri pachena. Mbiya haina kumboipa, ngwarirai kusanganisirwawo zvinhu zvenyu zvinozokukwadzai. Pane pekuti unotonzwa kuti upenyu hwakasungwa, hazvizi kufamba, hapana chiri kunakira chimwe. Zvikwereti, kuvengwa, kushaya anombokutiwo huya pacontract. Wega unotozvinzwa kuti handisi kuroorwa, handina chandiinacho. Torawo soti yemagodo, mukaka usinawo kukora, nekii. Zvisanganise zvakadaro, wobva watanga wokukumbirawo, uchitaura mazwi aunenge uchida pamusoro peupenyu hwako. Kana wapedza imwa, zvimwe wobva wangoti tsvoti pamuviri wako. Kana wapedzawo kugeza, moitawo izvi kwemazuva 3. Mozouyawo nematestimony. Zvikasakuitira, wotaura futi. Pamwe unenge watadza kunyatsoshandisawo mune zvakanaka. Mashandisirwo chaiwo ndiwo akanyanya kukosha, nekuti minamato yedu pamwe pachona hauudzwe zvese. Vanenge vachikuudza vanoasuma kuti zviri kufanira kunge zvichitaurwa unenge uchizviziva. Kurara nemumwe munhu kunogona kutokukanganisa zvakare minamato yako. Saka zviri nani umbozviavoid pese paunenge uchiitawo munamato. Chakakosha kungoita zvaunenge wanzi uite, usina kuita zvemusoro wako. Ukanzi ushandisawo weti, unofanira kushandisawo iyoyo. Mashoko aunenge wanzi utaure, wogotaurawo zvakadaro, zvichienderana nezvaunenge uchiita. Pane chimwe chinhu chinoitika kuti vamwe vanenge vaudzwawo zvavanenge vaudzwa, kana kuti vaitirwa zvavanenge vaitirwa, vanozotadzawo kuyambuka nekudawo kwechikonzero namba 1, kuzvikudza. Vazhinji havagone kuteedzera kushandisa zvavanenge vaudzwa, vanotoita zvemusoro wavo. Paanonzi chandisa jinja, iye anonotorawo king onion over aiisawo ipapo. Kusaziva chaiko. Ukashaya zivo unokwanisa kurasika. Tota uzive mashandisiro emushonga, kubva pakunokutora musango pamuti wacho. Panonzi geza munhu geza, panonzi natira natira. Zvimwewo zvinoda kurara wakatsamira, zvimwe kupfeka. Zvimwe ndo zvinozorwa, zvimwe zvoiswawo muchikafu. So munofanira kupachenjerera ipapo. Vamwe chaivo havatotende zvavanenge vachiudzwa. Vazhinji vanofunga kuti kurapana kungava kuchitendero, kuchivanhu, kukliniki, zvinongoitwa chete pachena, pasinawo something chaunenge wabvisa. No, hazvifambiwo sekudaro. Even kuchechi chaiko unotobvisawo something. Unofanira kungobudawo mari ishoma kuitira kuti uwanewo zambuko. Hakuna mapiritsi aunokwanisa kuwanawo mahara unless kana zviri zvinhu zvegovernment, asi panenge pachitobatwawo mari dzevanhu dzematax kuti muzowanawo zvinhu izvozvo. Saka mari inotoshanda. Kukliniki chaiko, even kuchivanhu vanenge vachitoda kana mapadza. And also vanenge vachitodawo kuti uzovaudzawo kuti zvakuitira here kana kuti hazvina kukuitira. Uchapupu hwakakosha kuti vagozozivawo next time kuti kana munhu tichinge taakumurapa anoreacta kuzvinhu zvakati, zvinhu zvakati hazvisi kumuitira. Ndizvo zvimwe chetewo nemaremedies nemaherbs. Miti yemusango ritori basa, harizi dambe kurapa munhu achisvikawo pakupora kuzosvika achinoyambuka. Mumwe anenge atotenderera kwakasiyana siyana, asi achishayawo kubatsirwa. Wozongosvikawo pane munhuwo anenge akuwanirawo zambuko, unofanirawo kumutenda zvinoenderana. Hatisi kuti ibva wabvisa pfuma yako yese yaunenge uinayo, pashoma padiki paunenge uchikwanisa ipapo. Vamwewo ndo vakachenjeresa, vanodawo zvemahara. Hakuna munhu akangwara akatumwa kuti arape vanhu nemubatsirwi wacho. Mese munenge makangotariswa naMwari pazvese zvamunenge muchiita. Kungopawo feedback kwakanaka. Kana uchinge warapwa zvakuitira usatize, chingopawo feedback at least zvogumawo ipapo. Kana zvichiita wangotendawo hako nemuromo. Chimwe chinhu musadewo kusanganisa zvinhu. Izvozvo zvinotorwarisa wese. Nhasi uri kumasowe wapiwa nhombo, mangwana uri kune mumwewo akupawo tsito, mangwana wobva wanopiwawo chifumuro nemumwe. Pamwe pacho wapiwawo muteuro nemvura. Mangwana waenda kuna papa wapiwawo munamato. The next day waenda kuZioni wanamatirwa ikoko. Munhu usaite mavato kungoda kungopinda pese pese. Ziva chinhu wane kana kuti wongoitawo chinhu wane panguva imwe chete. Womboonawo kuti zviri kufamba sei, wapawo mukana. Kana zvichiita wozochinjawo hako, kwete kuda kumhanyisa zvinhu kuti ngazvindifambire faster kuti zvingondibve zvangu zviite. Kuita pfambi yekuda kubatsirwa nekungoti pese pese uri kuwanikwa uchidawo zambuko. Dzidzawo kumira nechawamira nacho munhu. Kana mapedzerana wooneka woendawo mune zvakanaka. Kushorana ndo rimwe dambudziko riripo. Vamwe vanofunga kuti ukaitawo chivanhu washandisa mishonga yakaipa oro nzira isina kunaka, tofunga kuenda kukliniki nekuendawo kuchechi ndidzo dzega nzira dzokuona kana kunamata. Kasi handizvoba, inzira yakagara iriko makare nemakare iyi.
ende zvizhinji zvachona zvakatorerawo amadzibaba edu, and isusu nhasi hatinawo kusimba nekuti tiri kutraya kuavoida zvinhu zvainge zviriko kare tichizvitiza. Vashoma vanonzwisisa chinonzi kunamata. Vazhinji vanonamata Mwari wavasingazive. Havazive kuti kunamata munyika yeZimbabwe kunoitwa nenzira dzakasiyana-siyana. Kana zvinhu zvako zvakakunakira muupenyu uri munhurume, unonzwa nekunetswa. Vakadzi vachingokudawo nenzira dzakasiyana-siyana. Kuchauya one anenge akanakisa akatsvuka kudarika vese. Paunongodhisaidha kuti munhu uyu ndazvipira kuti ndinge ndichirarawo naye, zvese zvawainge wakarongerwawo zvobva zvatoenda. Apa ndiri kutaura nevakatorara nevakadzi ava kudhara vasisabate mari asi vaisimboibata. Mukana wakatovharika, munhu ave kutambura. Kune vakadzi, kune varume vakawanda, vakanaka vakatsvinda vachauya, vanotangawo kukupawo mari netumwe tunhu twakawanda-wanda. Munhu anenge asati atombokupfimba. Paanozongoda chete kuita zvaanoda newe, hautombofunge kana kaviri, because unenge watospoilwa nemari kudhara. Musi waunozongorara naye chete, ndo pachavewo pekupedzeserawo kupinda murelationship kana kuzonyengwa nemumwe munhu zvakare. Change iyoyo inoonekwa kwete ipapo asi nekufambawo kwenguva. Munhu ane nyeredzi inopenya, anogara akachena, akangofungawo mari musi wachona kana kuda kuitawo zvakanaka, haatombopedze zuva asina kuwana chinhu chaanenge ataura kuti anochiwana. Ukaonawo uchitawo mari ine muganho, sekuti haubatiwo mari inokwanisawo kudarika kana kuti $200, ziva kuti pane zvinhu zviri kudawo kusunungurwa panyeredzi yako. Vazhinji vacho kana vabatawo mari iyoyo, haabatiwo mari inodarika iyoyo kusvikira yaainayo yese yasvikawo pakupera. Dai kusiri kuti uri kuchengetwawo nemunhu waunenge uchigara naye kana kuti sekuru, whoever hama yako, unogara utori munhu anenge aine nzara nguva dzese. Kurarara pese muri kuzviziva here kuti ndo kwakatoresawo laki rako. Imba yawaifanira kunge uchiwana, mombe dzawaifanira kunge uchitotenga, upfumi hwawainge wakagadzirirwa, zvese zvakangoenda. Iwe waizviita wakaomarara, uchirara nemunhu wese sebhuru. Kana usiri kunzwa simba rezwi rako, nyeredzi yako inenge yakadzima. Isimba remunhu wese kuti anga achizivawo zvinhu zviri paari asati anotangawo kutsvaga rubatsiro. Handizive kuti ndonyatso kuitsanangura sei nhau yenyeredzi iyi. Kana uchidawo kusunungurwa uraramo yako pasinawo kupomerawo munhu akaipa, tengawo magumbeze upewo vabereki wako, unotovapa uchitoti amai renyu iri, baba renyu iri. Usaite kutumira, vape wega nemaoko ako. Musazongoite vana vanozongotenga magumbeze oro zvinhu zvakanaka kana muchinge mashaikirwa nevabereki. Ziva kuti iwo uri mwana, usatsvage zvinhu zvawakambotadziwa nemubereki wako kudhara. Kana vabereki vako vasisipo, washaya munhu wekunotengera, ivavo vakatokuchengeta vacho. Kutenga kushaita kuti mubereki oro akakuchengeta anga achizonotambanudzawo mwoyo wake. Paunongofara chete, kusunungurwa kweraramo yako kunenge kwatotangirawo ipapo. Is another process yekutotangawo kugeza munyama inenge iri pauri. Kune vaya vanoita mabasa emaoko akafanana nekutengesawo pamusika, ziva izvi. Tora ivhu richangobudiswa pasi nemajuru rinenge rakaita kakutoterera riya, woisawo kana kumwaya panzvimbo yaunoshandira kana kutengesera. Sara nerimwe shomanana kana mubepa, wonoisawo mbama nemari yako. Izvi zvinokubatsirawo kuchengetedza, haubirwe mari nevaya vanokutorerawo kure. Vanouya vachitengawo pauri havakusiye uri wega, vanouya zvakare vachitosheedzawo vamwe. Vanongoteedza zviya zvinenge zvichingoitwawo nemajuru, kushanda moyo uri pamwe chete. Kusunungura upenyu hwakaoma, geza muviri wako nemvura yemumhango, yemuuyu, nefresh milk. Zvinobatsira kusunungura upenyu hwakaoma. Kune vari kutsvaga mabasa, torawo 3 different flowers, maruva, isa mumvura wogezawo muviri wapedza, rasira mvura panzvimbo inozara vanhu. Kune vanenge vachingovengwa pasinawo chavatadza, tora uchi, wobva waukrasha, woumiksawo nejinja netsangamidzi, wogeza nazvo muviri wese. Izvi zvinodonhedzawo mweya yakaipa. Regai timboigumira panapa, tozouya zvakare neimwe part 2, nhasi kana kuti mangwana.